Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Ngana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga munzvimbo yemarondera kumadziva anonzi anoyera madziva eHokoyongozi kuti tinonyatsonzwisisa zviyera zvinoitika panzvimbo yeHokoyongozi kuti tinzwisise nekuwana tsanangudzo inogutsa maererano nenzvimbo yeHokoyongozi. Tatsvaga Sekuru Banda avo vanoitira matare avo panzvimbo yeHokoyongozi kuti vatitsanangurire kuti chii chinotora nzvimbo panzvimbo yeHokoyongozi. Masimbere Sekuru Banda? Tiripo makadiko. Aiwa, isu tinofara kuri sei kuno kudombotombo? Kuno kudombotombo kuri raiti kuri sei uko mwabva uko. Aiwa, isu kwatabva kuTsvene. Sekuru, chekutanga chandingada kunzwisisa mhuri yeZimbabwe vazhinji vangada kuziva kuti vanonzi Sekuru Banda ndiani uye mabasa avo anoita mabasa ei. Muno muZimbabwe tine vanhu vaviri tinonzwika nezita reBanda. Tine Sekuru Banda waku Epworth. Muna chiremba uko. Ini ndinonzi Sekuru Banda mwene as a son of Omad of Africa. Wana Sekuru Banda yedu uyu iwana iwadzadzi yedu kana kuti wana iwadzukuru wedu, but inini Sekuru Banda mwene Mashango Banda. Sekuru Banda ndanzwa nhoroondo ya Sekuru Banda kuti ndiani, ko basa ravanoita ivo ibasa rakaita sei? Basa hombe iro tinoita kufa mu 1801 chia chinonzi mwene chasiyana ndi chinonzi achimwene. Mwene it means mambo anotungamira more than 361 sabuku musha kana kuti mu district inonzi Mulanje. Saka muno mubasa ledu ndiroli 100% tinoshandira kumadziwa. Herbalist inini ndakapinda mugore ra 1992, then pakupinda kwedu ndakasaruza zemwene 3 kubva mugore ra 1801. So in short basa hombero tinoita munomo ndi rekubatsira vanhu kushanda ni machembere edu, totungamira unyinji kana kuti kuwanda kwa machembere more than 234 ekumadziwa kana tukakuleta kufa mugore ra 1801. So ndio basa hombe tinoita muno muZimbabwe. Sekuru, nhasi chanyanyoita kuti tifambe tuye kuno kudombotombo kumarondera tanzwa nembiri yenzvimbo yatakamira inoi inonzi Hokoyongozi. Mungatitsanangurirawo here nhoroondo kuti chii chinoitika panzvimbo inonzi Hokoyongozi? Mzimbo wa dombotombo tine mizimbo inoera yakawanda muno muZimbabwe, but pano pa dombotombo ine azemwene ndakatanga kuziita folo kufa mu 1801. Mwene wa mamwene akabva ku Malawi ku Nyasaland mu 1801 akasvika muno muZimbabwe. Mzimbo wake wakutanga wanga uli uno pa dombotombo. Akagara makore yake akagara kusvika mugore ra 1937 apo akazara wabereki edu isusu kuti taanawo kunze kwaeza. Mukubva mugore ra 1937 mwene akasiya zvinhu zvechiwano izvo zvinoshanda muno muAfrica pano pamusoro pagomo panapa. Mabako awo tinokwanisa kukulatizai kuti mwakaiswa izi mwakaiswa izi mwakaiswa izi pakuchengetedza musha, kuchengetedza chiwano chedu pamberi paMwari Musikawano. So pano padombotombo pane zvinhu zvitatu zakachena zoti autombokwanise kusangana nazo muno muAfrica, 54 countries ya muno muAfrica. Tine nzira 1 inotenderera Africa yese. Kana ndapinda mudziwa ra Hokoyongozi ndinokwanisa kubata Indian Ocean ko shakati uko, ndokwanisa kubata kule Kariba uko, ndokwanisa kubata kule Malawi uko, ndokwanisa kutenderera muno muAfrica kana ndapinda padziwa ra Hokoyongozi nekuti pane nzira iyo inoshanda kuva pasi pamberi pamachembere muno tinowadaiza kuti amalaika
nikuti mwene mu 1801 wakasiya branch lake kunkaita ku Bulawayo uko akaita wana 12 watsikana wega awo aikwanisa kutungamira manjuzu edu anotibasira kumadziwa kuti tikwanise kutambira izo zikuva kumachembere. So pano pa ukuyongozi chikulu chakakosha 1 tine nzira yoti inokwanisa kutitendereza nikutiendesa kwese uko tinokwanisa kuyenda se machembere ekumadziwa. Chechi 2 tine mabako makachengetwa zinu zeumambo za wabereke edu. I remember 1996 akundita udate azemwene kumusha kwedu. Late Robert Mugabe angalipo, Ashangalai angalipo. Pane shimbo takava nazo ku Nyasaland. Wani Morgan Shangalai ndiye akapinda kunozo okoyo chingozi ku Nyasaland ku Malawi. Ndikubudira kunoko. Takazichengeta pano pa ukuyongozi. Mungu akafa sino chifi soswe mkulu. Nizinhu zakaitika zaondo afa achinjana ndi uyu alipo uyu. Asati apinda pa chigaro akamuuza kuti alipo munhu anonzi mwene mbuya wake wa iye uyu isoswe uyu. Alipo munhu anonzi mwene ndiane do kana kuti nzira yoti anokwanisa kukuvulirai kukupa ishimbo yako iyo inokwanisa kukubasira kufamba mugwara la mazitateguru ako. Akutoziziwa zinthu izi takawasikira tikawasanangulira kati aya hungu takauzwa milaiti mbogazisa zinthu. So what I'm trying to say kuti 1 pane nzira yepasi yedu aze machembere aze manjuzu pashawi ile mizimu la mazitateguru edu. 2 tine bako loti likuchengeteza zinthu zoti zinokwanisa kuchengeteza 54 countries yese ya muno mu Africa. For example tikaenda pa dzadze apo tine uku 13 zakaiswa 1937 mukuyongozi tine uku tine fish 3 zinongwanika kungezi matrapia zakaiswa panga pane kabuli because that time even Dombotombo isati ambo waka akaisa fish 3 nase tine fish zakawandisa but 3 fishes ndizama zitateguru edu nzama chembere edu zinoshanda se zinochengeteza musha wa Africa. On top of that tine hali imwe ine nyuchi zakashanda ndwana kamuzubanda muno mu Africa muno mu as a son of Womat of Africa ndini mashango banda chowa shimbo hali zaishandisa mazitateguru edu anakamuzu tili nazo. I remember 2017 can I say 2019 2017 yakauya ZTV that time mota yanga iripo pa gate le ukuyongozi takawalatiza ndikapinda mudziwa tinodai apa nzira iyo inoenda ku Zambia izinodai. So what I'm trying to say kuwaratiza wana wedu kuti aziye because as of now tikavunza mwana wa stand wa grade 5 kuti 2005 zakafana na kana kuti ziri very important za nambo yanianda asikumbozizia. Say why tiri pasi tikutsika chiwanu chedu tikaenda mabako mune zvinhu takachengeta isusu zvinhu zedu zachiwanu mudodhi maprotectors makutoshibiswa. So what I'm trying to say pane zvinhu 2 is nazisanangula kuti 1 tine gomba ledu kana kuti tine makomba edu awo akagara wabereki edu kuti tine mabonzo tine kupasi uko kune makuwa zawabereki edu. So what I'm trying to say kuti pana papaka kosha pa zvinhu ziwiri because pakuchengeteza chinhu chekutanga kuchengeteza zvinhu zedu zachiwanu izo takapiwa ndawabereki. Chachi 2 tine nzira yakakosha inofamba up and down kutenderera Africa yese even kuenda ku London tinokwanisa kuenda zese izi tinokwanisa kuzitangira pano pa ukuyongozi. On top of that pane chinhu chimwe choti chinokwanisa kuita divide pakati pa chiwanu ndi Chikristu. Tine mzimbo wakayera oti Mwari anokwanisa kukunzwai zakasimba kana muchina matira padombo tombo ku side limwe ilo inosanangula mizimu yedu. Then side limwe tine mzimbo yoti ndiko kunowanika zvinhu zechiwanu zedu. So what I'm trying to say kuti really very important because zili ma side ese kuma side kwese uko tiri mona kuti kuchiwanu kuliko kuchipostori tiripo zese izi kuti sikwanisike kubatanika pamwe chete zinoda izi mwakuita izi. So ndasanangula zakawanda but what I'm trying to say but zone 3 is very important kuti atimbokwanisa as of now muno mZimbabwe tikati uyai mune shawere le manjuzu kana le machembere uyai zenyu kokuyongozi tipinde kana uyai zenyu kana kumachero maziwa tinokwanisa kusaruza atina wana takutwadzinyira pasi mwana. What I'm trying to say as of now kana zathanga zakadai so ndoti inotola pa TV kana 2-3 days kutobuda wanachizwa chiwanu ichi zinova papi right kuromba what chichi nozi kuromba zinova kupi zinoenda papi. So chiyo chikalomba zese izi tinofana kuzishanangula zakanaka wanaidu azinzwisise from there mona kuti tinokula zakanaka.
ndofunga mhuri yeZimbabwe zhinji vanongonzwa kunzi kuhokoyongozi kunoyera kuhokoyongozi vanhu vamwe vanopinda asi havadzoke. Sekuru chandingada kuti mutange kutitsanangurira pari zvino ndechekuti zita rekuti hokoyongozi rakauya sei? Pachishona ndona kuti tikati hokoyongozi mdzimbo usiri right kumasaidi ese spiritually kana pa human being as munhu, kuti mzimbo auna kumira zakanaka, munofanira kuti muzive kuti apa hapana kumira zakanaka. One, tine wanhu wedu awo akambopinda kuzvidonesera, munhu wese akuziona. Masidhaiva ndikuuya chaga hapasina munhu. Isu alizi wacho tapinda ona kuti uyo ali ukoyo, mazuva aya anobuda, 10 days anobuda, muno kubuda muno ali fresh, right? Zinenge zine chinango chakakulisa choti imzimbo unoyera, panochikisa, unokwanisa kudaro usingatombodzoke. Endi kana machembere afala nemi kuti takukupa ibody renyu 48 hours. But kana musingaite zvinhu zvakanaka, mona kuti anokwanisa kukupa kana even kana 5 days, 10 days, munhu akagara kangochengetwa. Kuti imimi kana mukati mwaenda munogona kungomona munhu akatogara zake wakadaiso. Amutombokwanise kuenda ipapo, amukwanise kusvika, right? Anokwanisa kusvika ipapo ndiwana mwene wacho. So what I'm trying to say mona kuti timu yedu inochengeteza mzimbo wa Dombotombo ndio inokwanisa kuchengeteza demu redu. Mukaona walizi wacho isusu tikulichola azofunawo wana wedu akudziza ane chokoro chakanaka, ane madegrees zedu zechiwanu akuzigadzika pasi. Tikavhara mizimbo yawo yakasamwa, ndakuuza kuti pa 6 months ago taibudisa uku 13 pagomba ndamira nayo apa, wanhu wese achiziona chibuda makuseni zichiuya kuzotenderera kunonga ndichiwauza vanhu mukuziwa chii wanangu zino izi, mzimbo wakashata unofanira kugadzirwa. Because panapa mukati pa hokoyongozi anything happen chinoitika mukati moti tikuchiziwa isusu ndio tatakula mutoro wacho. So uyai tigadzire zakadai from there mona kuti tikaita pagadzira isusu zita ili alikwanisa kuita inini every morning ndomuka mwalini mizimu tibasirei munhu ngasazikandire panapa ndoziziwa munhu wese anechi atikwanisa kutakula map za vanhu wese, but tukumbira kuti munhu ngasazikandire panapa because there's no way kuti munhu ave uko kuzozikandira apa pasina chinhu wani chomukutaza. Look at tutani pane bawa panozi patutani ndo panoungana timu yedu yakawanda wasikana warume each and every day. Inini kana ndichienda kumadziwa even 5-6 kilometers above, machembere anochema each and every day apaite week pasina kuenda 3-4 ma-abortion. Right? Mzimbo wa unoyera aurashe ma-abortion. Mzimbo unoyera amukwatame mchita bonde ipapo kana kumamira ipapo azito hakuna zakadaro. Right? Zinu izo sondika inini azemweni ndotenderera izi kweta izi azitombodiwe, but walizi wacho isusu ndio tinokwanisa kuchinja kufa pa hokoyongozi ndikusika pachinu chachengetezeka zakanaka. Waya munhu kana mepo sambata anongobata ngodaiso watopinda wapinda mukati panochengetezeka sei, tinopachenesa sei ndisu walizi wacho tinokwanisa kuita zvinhu. So what I'm trying to say kuti pakakosha 1 2 panochikisa, because zvinhu zisingaitike kuupenyu zvinoitika. Kubva mu 2014 kusvika mu 2019 asati aisa fenzi ndaitira matare live kumadziwa ikoko, ndikatora jira rangu ndikawariza pamusoro pedemu, ndikupinda munhu wese akuziona, ndikukuuza kuti akusikuromba ichipo zvinhu izi andinambozi apply. I've got 2 degrees nakazizi, but zese izi takazisiya uko walizi kuti uya apa zakatangira apa zakavapa. So from there mukakwanisa kuchengeteza mzimbo wenyu automboita hokoyongozi because vanhu atombozidonesera mabocho na atombokanda because walizi wacho mukwanisa kupachengetezeka. So what I'm trying to say izi ziriko zokuti chingozi nya kuti isusu walizi wache atisukwanisa kupachengeteza zakanaka because mizimu yedu ikasama even 5-6 abortion akaenda kwa matola ya 15 and mkuwakanda pamsana pamachembere anoyera au ali ipapo. Even azovuna mukaenda muna pane matraka ali fresh ali mukati zimatipa zili fresh zimukati, but chimwe chimota chila about 7-8 kilometers pasi choti ukatari sonona pane 1 watatu akadaiso umakaveka flag ya Zambia, umakaveka flag ya Zimbabwe, umakaveka flag ya Malawi. Right?
akuna mu sea diver anokwanisa kusika ipapo ndikudzoka ali mupenyu and azisikula kuti atombokuona anotokuona kuti uko akutomboendwe anokuenda ndiani ndo ane chipo azisiza kutenga zasiyana ndi zedu zoti apa chikristu kana kuti pa chiwanda adaiso but zedu izi ndizoti mwali ndi mizimu akangosaruza kuti iwe takukupa zinthu izi mzimbo uwu zitalacho noziso tine mizimbo tino makoma mamwe ane mazita mwali tine kudombora mwali uko kune kukaungana maapostoli akawanda apana mepo zinokwanisa kuwaita against because zinu izi zimwe chete but munofana kuziwa mzimbo womukuitira zonse tikudaizira mwali panapa but pane mafupa mabonzo pane mabonzo esekulu tinofanira kuuza sekulu kuti wongu tauya sekulu tauda unamata mwali but tisatasika ikoko tikuya kwa muri una mabonzo aya tidai over ukuvulira imwenda kuna mwali so it's one way but pana pa 75% tikaitalisa ya dombotombo ine chiwana because nasi tinao mabonzo akafa mu 1937 1953 tiku akwakale kaliba pani wanu wamwe akafa panapa asati amboigwa ingozi. So what I'm trying to say panapa iyo koyongozi inyayoti pane wamwe asinganzwisise anenge achenda mberi kushibisa mzimbo kulasa ma abortion kana kuti even kuto kungosimuzira wamwe mepo ndizitalawo koyongozi akutoenda kunozikanda. Right, and for sure ukatwazikanda it's not easy kuti uzoke ipakaleba that's why it's koyongozi. Right. Yeah. Aiwanda nzwisisa sekuru kuti kuti pazonzi pahokoyongozi pane zviyera zviripo sekutsanangura kwama muchita kuti vamwe vanhu vanopashandisa zvakaipa vanouya vachirasira vana vanenge vabvisa mungati maabortion ndizvo zvandizvo vamwewo vari kuuya vachisvibisa nzvimbo vachizvibatsira munzvimbo inoyera ndosaka pakatakura zita rekunzi hokoyongozi ndizvo zvandizvo. Exactly the point. Ndanzwa futi sekuru muchitsanangura muchitaura nenyaya yemachembere munganditsanangurirawo here sekuru kuti vatinoti machembere vanhu kana kuti imhepo dzakaita sei nekuti vazhinji ko zvinezvi nenyaya yekuti vazhinji vakuita zvemanjuzu zvakasiyana siyana ndopatakutanga kunzwa mazita aya achinyanyoshandiswa chinombonzi machembere imhepo dzakaita sei. Tichivhura Zimbabwe 1801 yakatungamirwa nemachembere. Chinonzi machembere tinochiremekeza kumadziwa because ndiko kwakupezesera. Chinonzi manjuzu it's not easy spirit kana kuti mzimu unonzi manjuzu ufure pa 10 kilometers above. Ma Pentecostals kupinda akapinda munomo akangotivhingiriza mbichana because chinonzi mweya muchene ndi msvikiro chino chimwe chete. Sekuru ali pandiri nini ndinogona kuwashandisa kuchechi. Gogo mbuya ali kwandiri nini ndinokwanisa kuwashandisa kuchechi kana kuchiwana ziriko. So machembere ndi munhu wakafa pakaita 100 days mchembere anditi wafa paita 100 days mafuta emukati mwemabonzo chinonzi mzimu cheche chinova chatambira 20 kilometers above kumadziwa. Chikatambirwa kuya kwa chinofanira kuita basa iro laiita ali mupenyu panyika panapa. So machembere ndi mkazi uyo wakazichengeteza pa chiwanu chake zvakanaka akafa ali muzvinhu zvakadaro over oenda kumadziwa opiwa position ya basa iro aita panyika panapa. Kana machembere akuya patiri anoya straight point same shikiro same zimu. Manjuzu it transfer inokwanisa kutambira chinonzi silver gold kuva kumachembere kusika maoko mwawo. Manjuzu ndio anokwanisa kutunzira chinonzi mali makwati zeze ndio anokwanisa kuzitambira kuva pasi pamachembere edu ndikuunza kuwanu wapenyu isusu. Isusu wanu wapenyu tiri panyika panapa
kune wamwe anenge ane manjuzu, wamwe ane machembere. Munhu ane manjuzu anokwanisa kuitisa mari wamwe than munhu ane machembere anoita mari iye. Hari yemanjuzu inodhura, ukasagadzira zvakanaka unoshandiswa. Mari yacho inoshanda kuenda ku someone. Even ng'anga, even my boyfriend, even husband, inokwanisa kukushandisa kana iwewe usina kugadzirisa kuisa pa position mzimu unonzi manjuzu. Yeti machembere kana asvika poti iwewe watazira hausi kugona kuita zvinhu zvako iwewe izvo akakuuza iwo. Anokurowa mushamo yoti ukwanise kuzigadzira kuti ukwanise kuchengetedza ufumi. Madzitateguru alipo kuondo. Kana nini ndafa panapa mzimu wa mwene unoenda pa munhu wakasaruzwa ni mizimu ni madzitateguru edu kuti ukwanise kuendesa mberi basa lilipo this time. Mwapabata zakanaka apa. So what I'm trying to say kuti muchembere ndi mzimu. I remember April council yanga isinganzwisise ikauya ikatizinga pamusoro pagomo apa. Ikatizinga kumadziwa uko. Munguwa ndaibudisa hali yenyuchi. Ndakabva ndawadaisa. Pakatenderera machembere 231. Mizimu yavanhu vakafa. Munguwa magadhi uko ana Manuel ati akuuya anomutera ake akabva ati kune wakazi akawanda. Ndini ndakafamba nemaoko ndikati aiwa ni machembere. Akuda kungobvisawo hali yenyuchiya toisa pamusoro pegomo. Bozi aiti makastoma ako akutoba zvinhu mukati mwewaya. So what I'm trying to say kuti machembere ndi mzimu wa machembere edu isusu wana mama ndi wana gogo akafa ali munzira yakanaka. Akudziwa izvo akuita, akudziwa izvo pa position yakusikira pa position yacho vanhu chawo akazigadzira awana chinhu chimwe icho anokwanisa kupiwa pamberi pabasa iro ailiita panyika panapa ndiro basa anopiwa futi kumadziwa. So machembere ndi mizimu ya wabereki edu. Awakasvika ndikurwira for example Mbuya Nyanda. Mchembere wa Mbuya Nyanda wata ana history yakakurisa tikaita compare ni Mbuya Nyanda. As of now tikaenda kumadziwa esi amuno mu Africa. Kana uri wakalongeka ni sacrifice ya sembe yako kana kuti butera yako la muno Zimbabwe unofuwa kwa kunyasarandi ukamudaizira Mbuya Nyanda even ku South Africa. Muzimu wako unokwanisa kukubasira because she's a freedom fighter. So what I'm trying to say kuti machembere ndi mizimu ya wabereki edu. Kana ikuya patiri inouya kuchengeteza ufumi kuuvisa pasi apa mwali ali kudenga. Mali ili pasi ni mizimu yedu. Dombo la mali chinozi mali mwali akapa mizimu. Ngerozi ya aina basa ni chinozi mali akapa mizimu yedu inochengeteza mali iyi ndi machembere yedu isusu pasi apa. Machembere akana atambira misonzi yedu isusu kuva kumatateguru edu ndipo anonzi kuti akwanise machembere kuti pa isusu face to face ni madziso zinofura maoko mamanjuzo aya. That's why ukakakuleta chinoitika mkati mweimba ukanesana ndi mulume kana unesana ndi mkazi awite mali mumba mwenyu. Because pane connection imwe iliko kumadziwa kuti eriyo ye mali inofanira kutofura maoko mwa machembere kana kuti mwawasikana iwa no matter asi hure no matter ni hure but shona yakanaka pa manjuzo ya unyinji sai kuti q kana kuti machembere akawanda uchiza malaika mizimu ya wanu akafa akuita chihure chemumba. Pane zvinhu zitatu izi. Pane machembere amroad, pane machembere emumba, pane machembere ekumabhawa kumahotela uko. Machembere emumba aya ndoni kuti wanizawo panapa aya. Then tine machembere edu aya kuti iwo ane mzimu woti anoita chihure public chekubhawa anopinda mbhawa. Anenge atori 50-50 anoshanda ni manjuzo. Then pane mchembere uyu ndota wakuhotela uyu anenge apinda pashawi yalonzi kuti spirit of wealth. Akuchaga mali atori ndi mulume futi uko. Then machembere tutala panapa aya ndi machembere ali mumba mwawo.
atoli ndi mulume atoli ndi muli atoli ndi chiwano akatombohulawo ndiye mchembere kuti anazi ndi zake apa ukasamugazirisa anokutrita zakanaka kusika wagazirisa because imumba. I think manizwisisa pa machembere apo. Sekuru chimwe chinhu chandingada kunzwisisa mukatarisa panguva yatiri kurarama iko zvinezvi vakadzi vazhinji vari kunzi vari kuenda vachinotenga mweya yemachembere, mweya yemanjuzu. Ndoda kunzwisisa kuti zvinofamba sei, mweya iyi inotengwa here kana kuti mweya iyi unotozvarwa uinawo kubva mudzinza renyu? Mweya wamachembere autengwe. Chinogona kutengwa ndi mweya wemanjuzu. Mweya wemanjuzu tinoutenga kuti ungokwanisa kuchinja body structure yedu ndi kuti daizira mali. Indi tikautenga kana tikutenga kana niza wiki, kana niza 2 weeks, kana niza gore, unenge watopiwa mafuta, rice, whiskey ni mazai. Endi zvinhu izi zine permanent nguwa yacho ikangofura nguwa ishi zvinhu izi zapera wasikana anenge adzokera kumadziwa. So what I'm trying to say kuti muzimu wa machembere autengwe wafana ni muzimu wa sekuru. Wedzinza lako anokwanisa kukushandisa mzimu wako kana iwe wakapusa usina kuugazira usingaziwo uko okuva nduko okuyenda. Mungu akutenga kuti akukwanisa kushandisa chipo chako, wedzinza lako, weropa lako, uzokuti yako mizimu ya inenge itolipo ikutotalisa. Endi nguwa yakana yapera anokurowa nayo shamu ya kuti udziwe kuti wakatoshandiswa. You are busy for nothing, wakato waste nguwa. So machembere atengwe, mazitateguru atengwe. Manjuzu tinokwanisa kuasimuza kuva kumadziwa. Ndikuyenda kumabawa. Kana wana sekuru wasamwa uko tutakuda kurowa wanhu hamudombotombo kana maybe ni sick asikunzwa akunesa machembere muzimba zawo. Anokwanisa kusimuza mawasikana uko. Ma beautiful. Akuza kuti wakazi awasikana wakanaka ane mzimu wemanjuzu. Ndikuyenda ndikunopinda mwasikana iwa wakashata munonzi masikata akashata iwa. Ndikwachinja nikuita beautiful. Nikuda kuti akuda kuti akurowe ini chirwere. Right, zinu izi pamanjuzu zilipo. But pamachembere ni pamazitateguru apatengwe. Unotozaliwa uli nazo. Endi kana usina kuzigazirisa ndipo unopinda mawani kuti maybe wamwe akufunga kuti maybe uli muroi kana kuti ukupenga kana kuti zinu zako azikunzwisisika. Right, inenge ili nyaya kuti zinu zako watovalira machembere kunze kana wavalira wanasekuru kunze ukufamba uli wega. Yeti manjuzu ukasagazirisa anokwanisa kungoenda kumadziwa. Akaenda kumadziwa ana basa kuti iwe kutambula anazo basa because iwe akatombogara upenyu iwe kugara iwe. So what I'm trying to say kuti manjuzu ndiwo anokwanisa kutengwa pakupiwa zvinhu zakushandisa kuti manjuzu ashande pauli ukwanise kuwashandisa pa izo kuda kuti uzishandise especially izi zakumabawa zakutora mali kuti uoneke wa pamusorosoro uite mali zazisingatombodzwisisike zazia zvinhu zilipo kumanjuzu unokwanisa kuzitora nikuzitenga pasina shawi la manjuzu. Kumachembere nikumasitateguru aziko zvinhu izvozvo. Chimwe chandingada kunzwisisa sekuru vanhu kana vachitaura takatarisana nenzvimbo yehoko yongozi. Vamwe vanoti vanhu vari kutorwa, vanhu vari kudisappear, vari kutorwa nemanjuzu. Kana munhu achinzi atorwa nemanjuzu anenge atorwa aiswa pai. Uye chii chinoita kuti atorwe? Kutadza here kutyora mitemo yamambenge muchitsanangura yaiya kana kuti pane zvinenge zvafarirwa nemachembere amataura kuti anenge ari pasi? 100% munhu akatorwa asina shawi rekumadziwa muzive kuti mune mistake yomufanira kuti mugadzirise. Endi kutorwa kwa munhu imessage. Manjuzu akatora munhu anomuendesa straight kumachembere. Kumachembere anomuendesa straight kumazitateguru.
kana tichiwerenga pakuziza kuchokolo kana wanasekulu akusanangula kumadziwa uku anotaura kuti kana wava pa 10 kilometers above anofanira kuti wanu ali panyika pana pangasa cheme akachema manjuzu aya ana nazo basa machembere anongotola mzimu wako ndikuyendesa kumazategulu ndikutola chikontena chibode ichi ndikuazolera wana wakuchema wacho. So what I'm trying to say kuti manjuzu ukaona ashika pakutola munu asina mzimu kana vine ane mzimu then atosangana nikusazoka uzokuti pane mistake pane chinu chimwe mufana kuti mugadzirise mu community kana kuti mu family. So zinu ziwiri izi zinotofamba pamwe chete kuti kana usina kugadziriswa unokwasa kutorwa because akuuza kakawanda amusi kugadzirisa aiwa pane mistake mwaiita musha isingatombonzwisike kanaka akuuza amusi kugadzirisa mona kuti anotouya futi kutokutorera munhu asina mosha and mosha yoyo ndimi munotoigadzirisa because akakuuza kuti mugadzirise amuna mbozigadzirisa. Aiwa sekuru ndanzwa muchitsanangura nhoroondo yenzvimbo yeHokoyongozi. Pari zvino ndikakumbira kuti titore mukana unoyu tifambe muchitiratidza nzira dzamanga muchitsanangura kuti ukapinda neapa unobudira kuZambia, ukapinda neapa unogona kubudira kuMalawi. Tinzwisise kuti chii chinenge chichiitika, unenge uchifamba nepasi here nemumvura here kuti uzosvika kunyika dzamanga muchitsanangura. Aiwa dzakanaka izo pana chakaipa ndiziye kuti tinoshandisa side uku kana kuti uku but dzakangofanana tikashandisa apa tobva todzika topinda ukudziwa ndofunga mukadaro munenge mwapeza basa. Aiwa ziya ndaitaura kuti for example tine nzira zitatu zoti tinokwanisa kutenderera Africa yedu kana kuti kutenderera kuenda ku Malawi, ku Zambia, kana ku Namibia, ku Indian Ocean uko. Tine nzira bako ledu kana tamira panapa. Mukuona wanambuya ni anda. Pasi pa gomba iyi kana kuti pasi pa dombo iyi linoti batanizira pa gate la damu la Hokoyongozi. Pa gate la damu la Hokoyongozi pane nzira zitatu, imwe ikuenda kumadziwa, imwe ikuenda kwa Chief Soswe, imwe ikuenda kwa Tseke. Iyi ikuenda kumadziwa ishi ndio ine nzira zese zoti tinokwanisa kubatanisa zaita Malawi, Zambia, Zimbabwe within 45 minutes. So kunaka kana kuti kukosha kwa gomo ledu tuona kuti atina uko tinokwanisa kunyepera kuti tapesana ndi zinu zaida mazategulu ledu kwetu because nzira yoti tipinde mudziwa tinayo, nzira yoti tiende kwana Soswe uko kushandisa pasi pedu apa tinayo, nzira imwe ikuperera kwana Tseke uko tinayo. Zese izi tinokwanisa kuzivala kana kuti kusazishandisa zakanaka but zilipo. So panapa you can see zinu zakanaka nguwa yese zanga zichi zakadaiso panga pasina kunyora mizimu yedu wanu achirara zandai complain kuti wanu aishandisa zinu zawo zisina kunaka. Wali zanotobuda ukaona apa panobuda more than 5 meters yenyoka yoti munguwa ikuti ikubuda uko ichitendereza kudaiso ichitena uko muso unengo sati wapera pana pano akaziona. So uli very important pana nogala achitanda achita zinu zawo zakanaka, everything zese zakanaka, but chinu chakakosha ndikusapaitira zinu zakashata tataura zinu izi because you can see kuti tine image yambuya ni anda iwo over obata dombo iro over okwatama kuita zinu zako ipapo kana kuti oita dodo ipapo wakutopesana ndi direction ya mazategulu edu. So what I'm trying to say kuti panapa ipasi ilipo nzira yedu tikaenda pa zaziapo ndinokulatisa ibako lacho kuti tikapinda apa straight
lakutoenda kumadziwa limwe lakutoenda kukwana sosoko zakanaka zakadalo. I think manizwisiswa takuda kungoonesa nawo zino ziwiri zitatu za dziwa ledu ili takatarisana nalo. Dziwa ledu lakakosha. Ine ndakazaliwa 1978. Munguwa taidzaliwa zinu zakatoweza kudala dziwa lakutoshanda zinu zikutoitika zakawanda. Kuliteera ndakava nalo mu 1801 poti pakona pa demu ledu apo panga pane bako loti linoita kunge kasime so munguwa pasina demu pane chigomo. Munguwa akasvika walungu watanga kuita mabasa awo apa kava adingula nzira yedu yataishandisa kubva kuNyasarande tichipinda munomu. Tikapinda is about 10 kilometers above. Tinobata 3 ways inotibatanisa ku Indian Ocean, ku Lake Kariba ndi ku Lake Malawi. So nzira yaya yakava yavarwa kuti pavarwa pakandwa matombo pakandwa zinu zese zakawanda pavarwa apasi kushandiswa. Ndo pakatanga kubuda mvura. Mu 1937 asata waka Dombo Tombo wabereki aisanangula kuti hondo yemvura yanga yato walungu anga atodena kudala. Tichipinda mu 1953 tikwakada mu Lake Kariba ndipo akati zinu zakawanda zoti tikwanise kuarwisa futi because ku Lake Kariba futi mastateguru edu akatoruiswa pa mzimbo unoera ova otanga kuita zinu zawo asatambokumbira. So pangwa kuti atole zinu kunoko azendese ku Lake Kariba ndipo akaona kuti pavarwa walungu akutoita zinu zawo izo apana hauna mukana unokwanisa kusvika ipapo. Ndipo timu yedu yaitungamira wana Soswe, wana Mwene wamamwene, wana Hastings Kamuzubanda, baba wakamuzu kwete kuti Hastings Kamuzubanda uyu wakatonga Malawi. Uyu mwana uyu. So akwanisa kuavisa walungu. Nzira iya yavulika mvura yazala. Ndipo inini azemwene wamamwene ndakapiwa shimbo yangu 92 to 96 ndiri ku Malawi. Ndichiziziswa kuti 1999 ndikwanise kuuya kunoko ndozowauza wanu za kukosha ndi benefit la bako tinalo panapa. Ndakapinda muno mu 1999 pa 24 May Morgan Shangalai, late President Robert Mugabe akatungamira konfu ya Mwene wamamwene kuva ku Nyasarande ku Home Art of Africa kunonzi wokoyo chingodzi. Takashika panapa tikaona pavulika zakanaka zinu zeso shandai zakanaka isi. That time council yanga yambo isawo phase imwe yakachengeteza pese izizi za abortion zoti wanakukanda abortion wanakukanda protector zanga zisiko zinu za matale taisa pese apo tinokwanisa kuisa pasina kana problem. So munguwa nakashika 1999 ativulira matale wabereki ashandai zakadai munhu mukuru unokwanisa kupa shimbo yake isino chifi Soswe. Ndakafa namudaiza panapa uyai ndakapaka benzi yangu apo yokapaka mota yake apo Isuzu yake nikati uyai ndikuuze Isoswe. Wapaona apo pane zinu zakadai iwewe ukuiswa pachigaro apa akakuuza kuti kuchauya munhu anozi Mwene ndini munhu wacho endi zinu zako ndi izi za mastateguru ako usashike mu 2030 usatola chimbo iyi. Tikamulatiza chiwanu chedu akagusikana nazo kuti aicho kwadi ndakatouzwa right. Inini muno mwa musimu wangu ndinoshanda andazunata pasi pamazimambo yedu kulemekeza chiwanu chedu. Zanga ziri zakaoma kuti tikwanise kuuza kuti if you want or not msaite zakadai but I try all means everyone asati aisa phase iyo hapo. Ndaipaka mota pa gate apo ndikutria kualatiza wanu zinochikisa kukanda jira langu nikugala pa jira one by one wanu wakuya nchibasira then ndikava ipapo nova notanga kuauza musaite zakadai kuva mu 2014 up to 2017
zinthu izi ndakazita each and every day 3 years panapa. Ndaitraya kuti wanu aziwe kukosha kwedziwa ledu, asakwanise kupashibisa mashibisiro ali as of now. Tisakwanise kusamulisa mizimu yedu, nzara yacho inogona kuposa isusu yozorowa wana wedu. So what I'm trying to say kuti panapa ndipo pa mzimbo panonzi pa ukuyongozi kudombotombo kuno kumarondera pali very important, pane nzira inokwanisa kutiendesa pasi kumachembereni mastategulu edu kule Malawi, ku Indian Ocean kana uko tukwanisa kuti tikwanise kuyenda, tinokwanisa kushandisa nzira yoyo. 2, pane nzira imwe yakachengeta mabonzo kana kuti zvinhu zawabereki edu awo akafera muno, wamwe akava ku Mozambique, wamwe akava ku Nyasaland, wamwe akava nyika zakasiyana Malawi, Zambia, Mozambique, Zimbabwe ino tichivura 1801 tichisvika mu 1937 timu yakawanda yakafa isina kana wamwe utanokwanisa kuachema kana kuti kuawiga akawalasa mabako akadai so aya. As of now panapa titori nawo mabako kuti atori ndi zinthu ukatasona kuti awa wanasekulu aya wanambuya azakanaka izi. Tikapinda deep pasi apa 20 is it 16 kana 16 to 17 kilometers kana kanganise pakona apo. Tikapinda deep tiona kune tools motikari zili pasi zakaenda zakadalo, zikaenda ndi wanu wapenyu akadalo. And as of now tikapinda pasi wanu wapenyu atori moto akadaiso, right? Pasina chiwano izi aziti guys. But nikukula kwa chokolo kana kuziza kwa wana wedu, plus machechi yedu, ma Pentecostals, zimwenguwa kana maprofita zimwenguwa. Ndinofarao zangu ndichiona wa maprofita kuti aiwa tanga magazeta chiwano muva muchenda ku church. Yes, ausiku munyima kukubika kwa chingwa, ukutomuza live kuti chingwa ichi ndikupapa ichi chikapera unofanira unobika zakadai. You never go out omboyende ku church, kundakuenda ku church kunona mata wakachora wana sekulu kunyepera apana, you die for nothing, unotofa usina chino. Because unofanira kuziwa kuti inini pili pana pa kuna akamboona mwali akasimuza ma blessings yake anopinda mawako mangerozi inoenda straight pambele pa mizimu yedu yonzwa kuchema kwa isusu yopa isusu. Right? So nikukula kwa kudziza ndi ma theology and psychology wedu wanu wedu kuma church wamwe akatolasa kutochirasa chiwanu chacho ndicho chinotipalala. So what I'm trying to say, wana wedu wakudzoka kutivunza kuti aiwa apa zinofamba se izinoita same mzimbo wakakosha papi unova kupi unoenda zese izi ndizo zinotodiwa. Because wana wedu akaziona ma TV akaziona ma social media aziya kuti apa tine chikwechi ndaitaura nyaya ya fish. Tine fish natu zakaiswa ni matategulu edu mukawavunza mazichifi wanatseke wana malondera wanachatima apo anokuza kuti kune fish natu zaibuda bila ledu tisati tapinda kukungova mu 2013 kuzika pasuku. Wanasoso each and every year ayuya kuseruku ziriza ngoma aunachitamba zichinaka nyika ichifamba zakanaka. As of now inini kuva mu 2014 ndakaita last bila pa 24 May 1999 ndwana Mugabe panapa na nasi kuti wazinga futi wanu wacho anobasira wacho dai vaipa msoro azitombo bude kuti tikwanise kuita 20 years 30 years tisina kupira walizi. Mizimu yedu yakafa ichiriwaziwa, mizimu yedu yakafa seimbwa ndiyo yakatogarira matombo emali. Tinga namate se tinga zize se ukangochora chinonzi mzimu ichi you die for nothing. Mali yacho aijike zakanaka aifambe zakanaka ngati gazile chiwanu chedu apa. So kuno kokuyongozi demu ledu lakanaka, nzira zedu zitatundasanangula zilipo tilipo isusu kukuuzai kuti tisachibise mzimbo wedu ngati chengeteze mzimbo wedu. Atinge mkunzwa zakanaka. Aiwa ndizozo zia ndaisanangula kuti mzimbo wedu uno wa Dombotombo tini mabako wamwe wanochengeta zvinhu zavabereki edu. Nyangwe wana wedu kana achiwatarisa mabako iwayo anowaneka semabako asina basa, but mabako akachena awo ane zvinhu zvakuma 1801 tichivhura Zimbabwe. You can see munogona kuona kuti tine bako iri
line nzira ya straight kuyenda kumadziwa kuya ku demu taitaula ku Ngozi. Line nzira ya straight loenda kuna Tseke uko. Line nzira futi yo inokwanisa kuyenda kwa Tsoswe. But mukusanangula pano ndikusanangula pana pamona kuti mizimu yedu inenge ine nyota ine nzala inenge yakatobwekana nikuda kuti mzimbo wakachena wakadai so touya toushibisa mashibisiro tikuona kudai so. January 2023 ndichipinda munomo kuva ku Malawi. Ndakasvika machembere akandimirira panapa akafa 1801 machembere 13. Ndikasvika panapa tikaombera panapa wanu akatalisa 3 months muchibuda huku 13 zichienda kumabawa ku wanu akatalisa zichitenderera kunonga chikafu pesi panapa usiku zichizokera zichienda kumadziwa. Ndakazita 3 months kuti maybe mazimambo edu maybe kana wana sabhuku edu akazinzwa ndi kuziona ma TV mwawo kana ma newspaper okwanisa kubasirana neni kuti tikwanise kuchenesa mzimbo. Nikuti kana ndichitaula za Matsekesa anonzi 13 akauya muno mu Zimbabwe pa 24 May 1801 kuti tite confirm takaita confirm kuti chokwadi machembere edu achiri kushanda alipo mu 1937 and mu 1953 tikuwaka damu la Lake Kariba takaita futi confirm takawatakula pana pa machembere tikawazinga walunguko kusika walungu akakhumbira lolegero kuti damu litange kuwakwa. So what I'm trying to say kuti muno mu Africa 54 countries muno mu Africa atina limwe gomba tili nalo line zinu zinoshamisa zoti tomira face to face uko tikuchengeteza. Mukaona makomo edu anoyera awo oti maprofita anosika wanochindamata anosika achita zinu zawo anochairwa wona zakatonaka ziyazia. But panapa tikutaura nyaya ya mastateguru edu nyaya ya machembere edu ali panapa. So tinofanira kuchengeteza mzimbo wedu, tinofanira kuziwa kukosha kwe mzimbo wedu, tinofanira kupachenesa, tinofanira kuita zinodiwa. Ndaisana ngula ze ma abortion kuti anongova uko msikana so warasa numbo yake umeova ngokanda kugomba chinu zinu zake right nase takanda azina moja imunu wataula ya apa ingozi number 3 azibude nase kwa uli but uzoe kuti mangwana zinozobuda kwa mwana wako. So you can see gomba tutaura panapa kuti igomba le walizi igomba le mizimu yedu igomba ilo linokwanisa kutibatanisa kutishikisa kwesa ukunda taula hapa 45 minutes ndikapinda hapa ndobuda maziwa ndova ndotenda state point kumalawi pasina kana sacrifice inokwanisa kuvingiriza pakati pa road yedu zakango vingirizika mungu ya kuma 1937 ndataura kuti walungu akuita zinu zvawo kuda matomba kuda whatever but panguwa tapakangovhura mu 1952 to 53 akuna umwe mulungu anokwanisa kumunongeza kuti mulungu ndiye wakavhara apa no ndisu tinenzara se atichigona kukhumbira mastateguru wedu ane chikafu mastateguru wedu akagarira kulala pa matombo emali atina nikuti atigone kukhumbira tinonyima atisikuwapa tikutovala nzira yoti inokwanisa kubudisa ma blessings edu. So what I'm trying to say kuti ndi mzimbo wa mizimu tine mazita akasiyana pa makomo edu kana kumaziwa mamwe ane mazita emwali oti tikutaura azita dombo mwali kana dombo la Joane right it's just like same gomo linolo line mazita emazitategu. Even if you can cook na mazimambo 8-10 ndakambo waunganiza mazimambo 8 panapa. I remember 2015 wanu wamakamuza soswe zisirizo mwene wauya kutemu kuchekeresa wanu ana kutanga kudonera pa Ngozi mkuya kwangu inini wanu akatanga kudara and inini each and every morning ndinoenda kwa Ngozi kunokhumbira please mzimbo ngagaru wakachena ayakambo munyepera kamuza ndiye akutopeza wana akauya panapa
ndikauza kuti wakulu mese muli panapa more than 8 mazimambo wakulu muli panapa mumuvunze iye isoswe kana mbuya yake asinambomuuza kana mama yake asinambomuuza kuti kuchaya anonziso anozokupa chino chinonzisoso akusikulomba ichipo ishimbo atitongano achichema mazitateguru wedu akafa achitambula aziswa kuti suti tofa tichitambula tinotambula kana tisingaite zinodiwa zacho. So wana wedu mukukula this time mkuenda kuchokolo mune ma degrees makaziza muona kuti mukaenda ku church you are born again Christian unomuziwa Mwali but panyika pana pakuti ugale zakanaka panoda zvinhu zitatu panoda Mwali mizimu ni mali. You can't say kuti ndakulemekezawo Mwali ndakunamata kuna Mwali yetu kutuka mazitateguru ako busy for nothing apana chinobuda. And akuna ngerozi inoya straight to you. Akuna, you never see ngerozi. Ngerozi inoya straight ku mazitateguru ako. Mazitateguru onzwa iwewe kuti chokwadi auna chikafu, auna nza, auna busu. Hai chokwadi mukoma na sungwa. Zinu izo zinova pamberi pa mazitateguru ako. So kana iwewe washika pa yapoti wakutu achora apo akarara pacho ndipo kutolasira ma protector. Apo akarara pacho ndipo kutolasira ma abortion. We never go anywhere. Tichachema kuchema nisala kuchema wana wedu this time everyone crying hey guka. What type of chinozi guka chinozi ma drugs. Do you think chinozi guka kana kuti chinozi mbanje mizimu yedu ingataze kumiza kuzimisa zonizozo? No and no imepo zinosimuka munyika. We have to know that and to respect that. Wani mzimu wa mwana wani akafa anokwanisa kumisa guka Zimbabwe yese. Kungo bika chete mabiko edu ngati bikezi ngati daizai wanu emizimu kwete wanu anoshagarala munizitale mizimu. So what I'm trying to say ngati chengeteze mizimu edu mzimu edu ya mizimu tiripo isusu atina kuzivuta izi takapiwa ni waliziwe takapiwa ni mizimu. We are well educated ine mwena wa mwene tine mkandi gugula 361 sabu ku Malawi chinozi mountain mulanje chili maokuma wana baba ni mama wangu I'm only son. I've got 2 degrees ndakaziza. Uyu anozi Nelson Chamisa uyu akaitaro 16 years ali pa ulungu hapo inini 18 years ndiri kukamuzwa akadami ndikuziza but ndakasiya zinu zese ndakazisiya degree ya Chamisa ni degree yangu ndakatola pamwe chete but I leave everything. I'm well educated zimba kumba kumalawi zakawanda zese zakalonga I'm only son ndiri ndega mama okumambo baba okumambo but I leave everything ndinonola pamsoro pa gompana pa kusebenzi tichema everyone pamsopa goma nakapata 6 months pachinaya everyone munwesa apenga andinambopenga muwero tiketi mota ne plama mama ane kuna mama kuna zima GD6 kuna baba GD6 ini ndine Plato ndine Benz. I've got everything but I live those things ndikuuya ndikuzofamba mako mama stateguru from 1992 up to 1999 irete o Mugabe ayuya each and every year pa 6 July kumba kwangu asina brusu kuya kupinda mgomo mountain kukumbira kutakula mtoro wa Africa. 24 May 1999 Morgan Changala akabudira takamukanda kokongozi pa kokwe chingozi ku Malawi akabudira pana apa kunoko. So what I'm trying to say mzimbo wedu akakosha mzimbo wedu akachena uungu tinoziziwa wantu tatenderera mzimbo tinogona funga kuti apana kukosha nikuti but ndipo patoli zambuko ledu and atimbofe takaguta tichinyoza walizi wacho awakakwanisa kuti chagira chikafu tiri waduku because isusu tili panapa takungoja kunikunwa panapa walizi mizimu yakarowa hondo kudara akativulira everything zese kudara chikungodiwa 10% yakungotera zinu zacho chete. So what I'm trying to say ndakufandafala kuti mwauya zakanaka izi zinokuzwa zinolemekeza munofanira kuziwa mizimbo yenu inoera unofanira kuenda ku church wagazira chiwana wagazira na miziwa wagazira wanasekulu so that upenyu unofamba zakanaka button le mali novulika simple mwali anokula anokuti autombo cheme aushandiswe usalase numbo ngati lase dolo kumaziwa kuti tipire mizimu. And zakuomera se manje pa 16 October ndoda kuisa maposta ma flyers because takapiwa pa kushandira panapa kuti be careful anambukula tizai hali yenyu chiti nayo hapo cheto kuti machembera atombode kuti zima kamera zisike pachi pa duzi ichi chili 5 meters ichi naiti kamera inokwanisa kunitwa nditi pamberi pa nyuchi zangu
manje pa 16 October ndakunyira maposta pese hapa aufanine kumamira pana hapa aufanine kuita bonde pamsolo pa gomo unongona nyucha yakuluma zikutothana kuti kuitika manje because it's over, it's enough. Ukangotola plastic yako ya abortion kuti kwenda kunola sakoko ngozi achieve chinicho maoko mwako nikwakato chibata se kuti tidalo timu yedu tinofana kulemekeza mzimbo wedu tinofana kudziwa kuti pamsana apa ndikulasa zinthu zangu apa pali mastategulu apa pamsana apa ndikulasa zinthu zangu apa pali machembere apa and ndikangoti ndaita mistake kualasira lopa ili lisina mosha ili pamberi pa pamsana pawo ndakutotenga nzala chayo pamberi panyika. So what I'm trying to say kutaura kwese huku kuchema kwese huku kwedu huku unonzi kwa chata manja kumabuka huku Malawi. Everyone knows Dr. Mwene, Dr. Mashamba, but what I'm what is isusu tova kumulanje tova toya ni mchairo tuchichaira mumba mwenye hakuna chonjaka dalo ndimi munofanira kutiuza kuti mwauya wana mwene aya maita zakanaka onaye apa zakanaka mwatanga kuchaira ndochaira kusaidi kumwe kwachoko azitomboite kuti mzimbo izo ziti kati tidaize machembere kuti tula machembere ngabude huku zedu ngazibude zinobuda ni hasha iri daka iri linosimuza ngozeka kulisa because ndilo dola mukudaiza muno akutengera chikafu even mulume chaicha kana kuchengeta mkazi pamba ndakuda ndimwise rukawo ndakuda ndimwise zakadai so se asi kuchengeteza mtemo wokuita iwewe akubuda mutsaga so isu mizimu yedu isusu ikukwanisa kutichengeteza isusu tukulamba kuchengeteza mzimbo wana mwene ova kunyasara ndi ova uya kunoko ngatichengeteze mzimbo mova kuti haiwa pane walizi wacho panapa pane mizimu yedu panapa and zinu zakakosha zinochengeteza kwete Zimbabwe Africa. That's why we're here. And zinu izozo zikati zati over tinofa ninzala walume tinofa ninzala mazimambo hakuna uko tinokwanisa kuyenda because pamusana pamachembere kuti akucheuka ndipo kulasa lopalacho ndipo kulasa ma protector I will never go anywhere hakuna uko tinokwanisa kuyenda. Thank you so much kana mwanzo isazakanaka kana muno umwe muvunzo mwakuda kuti mudziwe zinu zimwe zinoza kukuza pana papa kwongozi you can ask inini ndinotoziwa zakawandisa kutofula walizi wacho panapa ndikuti ndikuchengeteza mutemo wa walizi wa panapa eni mabuku awana soswe kuva mu 1952 ndili nawo shimbo zilipo panapa shimbo za wana Mugabe zili panapa 1996 I remember pa 17 May 1996 Mugabe akafisa kunoko shimbo ndikuendesa kunyasarandi akati tinozo zizosa mu 2020 ichipinda tavara magomba ni madodi ni everything tozisa kupi tunaenda kupi so under church nona mata toungana 100 apa wewe obuda msolo chingolwaza nyika chingofani nzala hakuna ngati dire sembe ngati pile mizimu ngati wauze walize tatili nenzala ali nazo zinu ziyazi izo zindwa kutogala pa matombo emali izo zindwa kutogala pa zimasiva zimagodi iwe mumba munakana chino se tikutaza kutera ma instruction emizimu yedu kana kapagoleka 1 akana zenda ichema kuti ndichipinda 1999 wanasoswe ayuya munomo tichikuseri kwa gomba tichabira kusangana kufala kudaiso mizimu zakanaka izo kuva mu 2014 na nasi how many years? It's about 10 years. Apana kana bila isusu each and every time tikunwa dolo tikuja chikafu mota zakanaka tikukwira walizinyo anenyota asikumbo piwa kana ifinika 1 drop kama sesi on top of that tuwa futi ma abortion pa musoro pao ipapo tinofani nzala tinofanira kuziwa this time kamudaiza mwana wa grade 4 kuti tuuze zinu 5 zakakosha pambo ya nianda hatombo kuuze imi tiuze sekulu kaguwe uto zinu 5 zakakosha pa sekulu kaguwe hatombo kuuze ati sikuwazizisa mwana nokwanisa kuzala matombo 100 mumba kuva kumapi kuna mazibaba huko hana kana 1 chinu chine network ni mastateguru wake busy for nothing hakuna uko tinokwanisa kuyenda. And atimbo feta kanzwira because mwari akangozisimiza zinuko iwewe ukasachemera pamberi pa mizimu yako aupiwe unofanira kuchemera pamberi pa mastateguru ako and for sure if you want or not my blessings akava kuna mwari kupinda mako mangerozi nongo ati wese mako ma mastateguru ako iwewe ndio unochema kuti ndakudawo zinu zakadai for sure over okupa so mzimbo wedu zinolwaza